Alright. Pasina mazuva mashoma muruanze muno uchimuka mangwana kuseni unaona pamusuwo apa pane nyama. Inyama yeyi aijiwe kana nembwa. Rimwe zuva unoona pakarara vana pari kuyerera ropa. Rabva papa pana mwana ane ronda. Rimwe zuva unoona muruanze ropa rakangodonha. Chii? Vana vanogona kumuka vakarara panze. Istavhara madhoo tichiti taakurara. Uchimuka useni unoona mumba mwana hamuna. Uchibuda unomona akarara panze asina kufuga asi asingatonhori nechando. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokachamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora Dojibondora jeje. So pane nyaya yandiri kungonzwa nemahunga iri kutaurwa muraini, ndo yandipusha mama kuti ndinge ndichisvika panapa. Isisi tiriwe Teachkatch MTV. So manzwira ndiri kuita nyaya iyi zviri kunzi panapa pamusha penyu pane zvimwe zvezvinhu zvisina kumira zvakanaka, pari kuitika mashiripiti asiri kunzwisisika. Hanzi last time pakambodonha muroyi akaonekwa asina kupfeka ari pachiwanze penyu. Akaoma ichokwadi. Saka so ndo nawo yandiri kuda kuti ndinzwe. Hanzi mushure meizvozvo pane futi zvimwe zviri kuitika zvinoshungurudza. Zvakanyanya. Alright, mama munganditsanangudzirewo here muchidimbu mama kuti kubva pekutanga mungondibhirifa mbichana kubva kwekutanga kuzosvika tasvika pane zvinyowani zviri kutaurwa zvakamira sei? Ichokwadi, regai nditaure zviripo. Chakaitika ndechekuti musha muno makambofiwa. Mafiwa kudaro takaenda kuna sekuru Musundagore. Zviye zvokuti vanhu vachikakavadzana vachikakatana tichingonongedzerana tichienda mumaprofita. Asi zvataiudzwa zvanga zviri zvechokwadi kuti zvipere zvanga zvisingaperi. Takabva tazoudzwa nemwana kunzi emi kune nhamba dzasekuru Musundagore. Taenda kuna sekuru Musundagore akati zvidiki. Ende chokwadi takazoona muroyi paberere remba akagara murusero. Zvinotyisa. Vanhu vakaungana vakaona chiitiko. Tikati zvadarika. Pasina mazuva mashoma muruanze muno uchimuka mangwana kuseni unaona pamusuwo apa pane nyama. Inyama yeyi aijiwe kana nembwa. Rimwe zuva unoona pakarara vana pari kuyerera ropa. Rabva papa pana mwana ane ronda. Rimwe zuva unoona muruanze ropa rakangodonha. Chii? Takafonera sekuru Musundagore akati nhau yenyu yakakura asina handipo, saka ndakutotumirani ndakukurifeya muende kuna sekuru pasi patsemuka. Taenda ikoko akabva ati handisvike ikoko zvidiki izvozvo ndiri kutumira nhume dzangu itai zvakadai zvakadai. Taita izvozvo takazoona munhu wokuziva futi munin'ina wambuya vaivai tete wokutanga vaivai. Ndo vangu vachidaro vana vanogona kumuka vakarara panze. Istavhara madhoo tichiti taakurara. Uchimuka useni unoona mumba mwana hamuna. Uchibuda unomona akarara panze asina kufuga asi asingatonhori nechando. Ndo zvatakaona izvozvo zviri kutotinetsa. Saka tisingazivi kuti zvichagumira papi nekuona kwatakaita sekuru muroyi taakumuziva. Alright, saka imimi muroyi mamuziva kuti ndo muroyi. Makatowaona here vasina kupfeka? Vasina kupfeka, vakatorara pamusuwo. Vasina kupfeka zvoti shavera aenda kuvabvunza kuti chiye, vanoti handina chandiri kuziva. Alright. Saka taakumbira sekuru akati ndichazvipedza kana ndauya mamuziva mamuona. Asi sina simba. Saka taakumbirira kuya kwavo kuti ndovachatoona kuti muroyi wodii. Asi kubva taona sekuru ivavo hatisi dambudziko iroro harichaoneka. Vana vakutorara taakutorara. Saka imimi mushure mekunge muchiona zviratidzo izvi zvichiitika pakambofiwa here pamusha panapa? Kufiwa pakafiwa nemunhu wokutanga, asi tanga takutoona matambudziko atovapo kuvana vanga vasingachanzwisise. Mumwe mwana ukamutaudza adaire wotanga hasi kunzwa. Uone kana yeye Josu anga achikutoita kunge munhu ari kutorasika pfungwa.
asi kubva sekuru vayo vati ita izvi vana takutotaura navo zvakanaka asi vakativimbisa kuti vachauya kuzopedzisa basa ravo. Chokwadi. Saka so imimi mukaona zvakuzodzokorora futi pane here mamwe matanho amuchakwanisa kutora? Matanho atinotora ndeyekuti tinoda sekuru vauye vatsike ruvanze runo vanyatsotigadzirira musha uno tigutsikane. Nokuti tikutovimba navo kuti vanogona kutiitira nokuti vana vanga vasingachanzwisisi. Vanhu ukataura munoziva ukaona dambudziko unoenda panext donzia ndezvavo vanenge vakaromba nokuti gore rino takakohwa chibage chakawanda. Saka tikutonzi vane zvavakaita nezvavakaita izvozvo vakuti matambudziko vari kushandisa vana vavo asi kwete muroi takamuona. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Ko pane imwe nyaya yandenge ndiri kunzwa yekuti hanzi baba vairara vachirota vakisangana nemudzimai. Ichokwadi zvokuti dambudziko racho rakatoreba vakatanga vachivanza pedzesere kana mumba macho kana kutaura nyaya hapana kurara gungururu kuzovabvunza hanzi ndinehopedza ndinorota. Saka kubvawo zvaitwa izvozvo ndikutoona kuti ivavo ndovanga vachikonzera zvese izvozvi. Panga paita dambudziko rakaoma pano. Aiwa, ndinotenda mama. Saka so isisu tingorova toriwe nhau nekuda kunzwisisa zvekuti kana imi mataura kuti makaona munhu anokubatsirai, aiwa tinotenda kuti ivo sekuru pasi patsemuka ivavo vachafambisa basa mune zvakanaka. Ichokwadi. Saka zvakakoshawo kuti munokwanisa kuzotipawo nhamba dzavo tichizokwanisawo kutaura navo. Aiwa, tinotenda mama. So pane here mamwe mashoko because izvozvi muchitaura muri kutobuda paTV, pane here mamwe mashoko amuri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe izive kana kuti vanokwanisawo kubatsirika sei nekuda kwekuti havasi wese wamatosangana nematambudziko akafanana Ichokwadi. Saka mashoko api eshingiso amunoda kuwataurirawo vanenge wawirwa nematambudziko? Ini ndoda kushingisa vanhu vari kunzwa nevachandiona ndichitaura kuti kana wawana dambudziko usarivharire mumba risaite rako wega. Tsvaga shera mumwe wako. Idzi nhamba idzi takatodziona kuburikidza nevana vanoenda pamaWhatsApp nemafacebook ndowakazotiudza kuti kune nhamba dzakadai. Saka kana iwo zvinoonekwa nevana itai zvimwe kuti zvamunenge maona zvinobatsira tiudzeiwo tiratidzeiwo tinogona kubatsirika. Kuna ana sekuru vanhu vaMwari vari muZimbabwe tisafe nematambudziko tiri mudzimba. Kuna vana sekuru vari kubatsira, sekuru Musundagore, sekuru pasi patsemuka ndikutovimba navo zvokutika dai zvichinzi vanobvumirwa kuti vauye vagare pamba pangu ndaitovada kuti vagare neni ndichengeteke. Aiwa, ndinotenda mama. Asi vamwe mukutaura kwavo vanoti dzimwe n'anga dzakungotora mari chete. Kana unenge wasanganawo nazvo asi zvandiri kutaura pano ende vanenge vachindida ndinogona kutozoisa futi nhamba dzangu pamberi apo kuti ndibatei ndikuratidzei nhamba dzavo. Kwavanogara handikuziva asi nhamba dzavo ndinadzo zvokuti ndikatovafonera munotobatsirwa pamatambudziko enyu. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dochipondora, vani dochipondora chete.